Standing on the low side. Standing on the low side. Standing on the low side. Amen vana. Amen. Kufara here? Good. Tinekanyeka diki tambotaura nezvazvo handiti? Rega tirege tikanyaya. Rega nditi chidzidzo handiti? Good. Pana anoziva kufa here? Zvakutanga zvinotyisa but hazvityisi. Ngatizvidzidzei. Tinokuziva. Good. Pana anokuda here? Simudzai maoko anoda kufa. Anoda kufa tine 1. Alright, yes. Good. Right. Tine kudzidza kwatoda kuita muzora nhasi. Kufa kunosuwisa tese tinozviziva handiti? Uyezve kurarama nguva yakareba kunofadza. Tese tinoshuvira kurarama nguva yakareba panyika handitizvo? Saka Mwari anotiudza, anotaura nesu isusu vana kuti kana muchida kurarama nguva refu panyika tinofanira kuita sei. Mwari anozvaanotarisira kuti tiite isusu sevana. Amen vana. Good. Munoda kuzvidzidzira zvona, munoda kuzviziva here? Good. Zvakanyorwa kuna Exodus chapter 20 verse. Yes. Alright. Saka nhasi ndakudzidza pana Exodus chapter 20 verse ya 12. Ndo pane answer yedu handiti? Kuti tirarame nguva yakareba panyika sezvatinoshuvira isusu vana tinofanira kuita sei. Tiverengerwewo vane Bhaibheri rechishona. Vane Bhaibheri rechishona Exodus chapter 20 verse 12. Famba mchana mama. Tererai vana. Udza baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika. Ayamira ipa musaipedzi. Hanzi chikudza baba vako namai vako ndokuti mazuva aite sei panyika. Taiwana here hanzi? Kukudza umangada kuzoti kunonzi kukudza kuita sei? Saka kunonzi kukudza baba vako namai vako kuti vakakutuma oita zvavakutuma nemwoyo wese. Zvese zvavangakudza kuti ita nemwoyo wese. Varespekte, varemekedze, vaite mamuka sei, masora sei, uchiita zvese zvavangashuvira kuti uite semwana wavo handiti? Musaite kunge tumabhakteria kana tumavhairasi. Vanorwara vabereki vava patikonzereswa nemi nekuita kwenyu handiti? Ukaramba kuteerera ukatora madrugs watovabatisa BP neshuga nenyaya yekuti anonyanya kukuda handiti? Saka musaite tumabhakteria, musaite tumavhairasi tinozorwara savabereki venyu. Kudza baba vako namai vako ndokuti mazuva awedzere panyika yauchapiwa naJehovha Mwari wako. Tadzidza here vana? Exodus chapter 20 verse 12. Toramba tichirangarira tese patichararama. Ndiani angatinamatire vana kuti tigone kurarama vhesi ratadzidza here? Any volunteer? Yes. Ngatinamate.